Cash Lips today. King George, umupenyo wangu kandidi coach. Ukina inini ndiri wina Urori, hakuna chinonzi beti publicity. Inini kandi miskone masupeti. Ngava ya ukepa katanga chibanditi. Andina kumbo perera paripethi. Utini munuga no batengesa pepa. Nema singa kone kuwerenga vonyeba. Private life yangu woiwerenga vochaka pandisi na kurongeka. Uko iwewe zako wakafunzwa nani. Verenga wakatatsa shingani. Usati wachacha ini chipa watosiyana neni. Marasta kaya yepa chikona wawana nyaya ndashivona. Umatima iya yepa kona yango vaneni sona sona. Uvamwe vanoba vamwe varo imundashe vamwe ndoshonesa maboi. Uvamwe imondi vamwe ifambiga sisvatawanda ndozvenga zvaona. Unanga ndisi perfect zvemuba mangu siya zviri private. Inga manzi yangu mongo ita piracy. Makupinda mubedroom yama trespassy onana. Ndiri munhu ndinokanganisa. Vamwe voti ndobada muwachisa. Vavengi vofara voti rapidza. Manje mairasa levo yangu rapidza. Handimiswe netunoyana ndo manzi yangu yanetsa mirunge chando. Vafana tsvakai mabasa tunayautsva tumbokupa sadza. Marasta kaya yepa chikona vawana nyaya ndazvivona. Madzimai aya yepa kona yango vaneni sona sona. Vamwe vanoba vamwe varo imundazve vamwe ndozvonetsa maboi. Vamwe imondi vamwe ifambiga sisvatawanda ndozvenga zvaona. Hakuna chinonzi beti publicity. Inini kandimiswe nemasupeti. Ngava yauke pakatanga chibanditi. Handina kumboperera paripethi. Utini munhu kanovatengesa pepa. Nevasinga kone kuverenga vonyeba. Private life yangu woiverenga votsvaga pandisina kurongeka. Uko iwewe zvako wakafunzwa nani. Verenga wakatatsa zvingani. Usati wachacha ini chibva watosiyana neni. Marasta kaya yepa chikona vawana nyaya ndazvivona. Madzimai aya yepa kona yango vaneni sona sona. Vamwe vanoba vamwe varo imundazve vamwe ndozvonetsa maboi. Vamwe imondi vamwe ifambiga sisvatawanda ndozvenga zvaona. Unanga ndisi perfect zvemuba mangu siya zviri private. Inga manzi yangu mongo ita piracy. Makupinda mubedroom yama trespassy onana. Ndiri munhu ndinokanganisa. Vamwe voti ndobada muwachisa. Vavengi vofara voti rapidza. Manje mairasa levo yangu rapidza. Handimiswe netunoyana ndo manzi yangu yanetsa mirunge chando. Vafana tsvakai mabasa tunayautsva tumbokupa sadza. Yo, big up Thai International, Post Simple. Yo, Victor, how's my funnies, man? Follow me then. Check. Let me say, yeah. Oh, na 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 na. It's Cash Lips today.